Saka kana makuda kutunda munoita sei? Kutunda unotongotunda neyo iyi inotunda futi kana yake iwe inotunda futi uchitwa uku uchitunda paunozwa mafeelings inomira handika which means inoshanda ka kushanda magei ikokoko iwe unonge uchitamba ro yemukadzi handika. yes Saka murume unomuona sei bcause murume angangori murume kozongwachanenge uida mwana ngonditesta kuti munhu akamira akadai kutesta kunzwa nonaka sei kuda kutongonzwa sembo yechinhu chinhu chako chinhu changu even chanenge loko yaya maaice anodzosa unodzoka kuchiomandara chaiwo saka maaizi munemba kumaita sei maaizi nokuti magarira maaizi then anodzosa kuita umandara zvese zvinge zvakatoringana. Right. Wagwan people, wagwan everyone. My name is DJ Sparks and welcome back again pa Uncensored Podcast. Magona tauya panapa pa Uncensored Podcast kazhinji kacho ndisina shandi kazhinji kacho ndinenge ndichida kuvhura hombe. Saka ndikanamba kanomboshaura so kuti wakata kudaiwo munofanira kuziva kuti ndiri kunzwa kuda kuvhura hombe ende muzora nhasi ndina aku change tichikurukura aku is a gay saka adati munzwawo kuti watombozvifambisa sei izvi zvinochitika zimbabwe kwatiri tosei aku ndepi tinofara makadii uri sei upenyu upenyu uripo hazvo sure ya uripo alright aku dangoti ungondiudzika short background kuti anombonzi aku ndiani aku ndinonzi aku inini akusilia ndo zita rangu saka iri ndo zita rako rakapiwa navabereki kati wakazozvitumidzawo wega mastate iri ndirangu iri kusvipa ndege iri saka une makore mangani zvino zvako ndine 20 20 yes alright saka wakatanga kuita zvechigei izvizvi une makore mangani ukazvinzwa sei kuti I don't know ukatanga kuzvifila sei kuti no ina nditode vakadzi ndinoda vamwe varume ndakatanga kutozvila ndiri form 2 ndine 16 years pandikatanga kutozviita izvozvizvo ndipandakaona kuti handina kana mafeelings nevanhurume nevanhukadzi mani ndine mafeelings nevanhurume saka uri form 2 yes wanga kutoona vanhu vanotodawo zvinhu zvakafanira zvaunoita izvo ya ndeitovawana kuchikoro ikoko kuchikoro alright where are you gay chimwe chichitika nditi ndechekuti kana sepapapa zvandiyera nditi even zvandofarira ndezvanhukadzi zvaunofarira like kuita pabhodhi yako kupfeka kuita sei everything zvese zvandinotongoita ndezvanhukadzi wakambotira here murume wambotira here mukadzi kumboitawo nemukadzi wakambozvitira here kuita mukadzi like kuita sex nemukadzi wakambozvitira here handina mafeelings neni ndinotokonzerera kuti sese mugumbe esiona sapana chinoitika aitomire kwasi handina mafeelings naye aitomire kwasi handina mafeelings naye saka ukatobatwa nemukadzi papapa hapana zvanonzwa hapana chinotoitika hapana chinotomboitika asi kuri kumunhurume akatondibata ndinotonzwa kuti kana ndine mafeelings naye ndinotongonzwa kutoda kana ndisina mafeelings naye ndinotongonzwa kuti wangu handina mafeelings newe ndonya inenge iripo zvondakati kubata panapo nototanga kutonzwa kutoda ina handina mafeelings naye manje dai pane patina yangu andine mafeelings nayo ya satype yako yakaita seiwo inini hangu tinandoti type yangu nditi munhu andinofambidzana nayo ndiri relationship naye then anozisa situation yangu ichidzosa situation yake alright but munoonana sei kuti uyu ndiye wangu ndinotoona through nezvinhu zvanenge achichokuitira mulife mako achiita say everything ndipo notozonotwa uyu patinawo yangu kozi ndakati mushayaka ndinotorwara ndinotogona kutofa nedepression ndakamushaya saka first relationship yakapindewo makasangana sei nemunhu nemunhu pandakatanga kudanana
asi ndakatangodana naye sachi then akatangodana nomwe munhu chindosvikone form 6 iniri form 2 relationship yedu yaiendeka zvayo asi pane zvakazongoitika kuti tizongorambana ndimbogarawo ndiri single kose zvaida zvacho nezvandaida zvanga zvakatosiyana zvaaida iye zvaida iye aida chii iye aifarira kuti patinoita kana sex pepai then aifarira kana kudya dhiki then ndanga ndisingafariri kuti asi kudya dhiki ndeitongoda kuita sei kungomuromenza tongopananawo makisi tongoitawo zvatoita sei zvatinozongoita nemumwe murume nepatina yangu aindidanana nayo saka iwo saka up to now haudyi sini ndinodya hangu remunhu wandodanana naye kwete munhu wandisingadana naye handidya aiwa uyu waidanana naye katime chongo wasati wako ndanga ndisenda machuwa panyaya dzerudo kosi ndanga chiri mudiki nadzo nyaya dzekuzodyanana nadhiki saka iwo wakatanga kuiswa nekumagaro uri form 2 naiye mvesi anga ri form 6 iye anga ri form 6 kosi taigara same hostel kupi kuchikoro kuti ndikupi kuzvikoro kunozonetsa kuzotaura kuti ndikupi saka hapana kana yambosuspectawo pachikoro kuti vanhu ava maitiro akuita nenguva kufambidzana hapana kozi ini tanga taitozvimaneja kuti tiziva kuti nenguva dzakati tinoonana nenguva dzakati uyezve kana ndiri muklasi ndokuona kuti uchiya muklasi uchinditsvaga uchita sei ndisiye ndizvi zvanenge sei zvanenge ndichiita uchita chi zvaunenge uchiita sei zvaunenge uchiita ndonyaya yanga iripo right saka uchimidzi mulife mako wazotomboita bebi ndakangoitwa hangu ndiri kuti 7 panenge unoti handinana mafeelings nawo kana appetite alright ndambobvunza saka paunenge uchinzwa mafeelings iweyo andikuona because ini ndakanzwa mafeelings panapa mbulambe yangu inomira handiti saka wakanzwa mafeelings inomira futi asi uchida kuiswa kumagaro depend kuti munhu achinde mafeelings ndikasina mafeelings tikutombotaura zvezvo munhu wauine mafeelings naye okay everything is fine inoita saka unenge uchiti wakamisa uda itonyatsonzotapa ndi kutoenjoya sex saka alright but paunonzwa mafeelings inomira handika which means inoshanda ka kushanda inoshanda zvasi kana ndisina appetite nanhukadzi handina appetite kana mafeelings alright saka munosangana sei munozivana sei kuti uyu munhu ikayu zvakafanira uchindiona ini andikuona obvious havana mafeelings neni and obvious watozviona kuti munhu ikayu haasi into izvozvozvo saka imunoonana sei munopikana sei chinoitika manje ndechekuti ini ndega ndinotosenza kuti munhu akamira akadai ndotogona kutokudza zvinhu munhu akaita sei akadai nethrough zvanenge ndatoona paari kozi ini ndakatongokutarisa udaiso maziso ndobva toona uyu isiye muchechi nesu uyu ndotozviona but because iwe uri kumagei ikokoko iwe unenge uchitamba role yemukadzi andini yes saka murume unomboona sei because murume angange uri murume ka chinoitika nchekuti zvone pamwiri pavo handiti ndinge ndatokupedze kare kutoziva kuti ndinotokusensei kuti munhu kubva kumusoro chako zasi akamira akaita sei nokugara kwamunenge makatoita ipapo nechitoziva kuti munhu uyu munhu akamira akadai magariro atakaita pana magariro amakatoita ndinge nchitoziva kuti munhu akamira akadai kuti anofarira zvipi ndinge nchitoona unoona chii mosha kutoona kuti munhu uyu ari musame community nesu here undahazo pakashata but iwo do you think kuti zvinhu izvi zviri normal kwandiri zviri normal kusazoziva hangu kune vamwe zvokuti iwewe uri proud nazvo hautombofunga unozvatombofeelawo kuti no hazvisi okay zvinhu zvandiri kuita izvi unotofeela ngo zvise normal bo ndotofeela kunge zvitori normal wena unotozvida yes zvokuti pakatoya namuprofita akunamatira kana mhandara anobatsira ada kuzvipedza kutodi anobetsera ndakatongovadai so kutongovadai vanobva vatongonengerekena vanobva vatongonyarira kuti ukaita seni tongosimudzira rokuna kana vatongoanongedza dai so
then vanogona kutozotanga kutozongondida inini wacho kutosiya mukadzi wautoye kwandiri. pastor waizokunamatira. Yes, ko zviri pandiri zviri hombe. So do you believe in something which is spiritual? Kutoti spiritual zvinotitika life. But uonaka vatiwo munhu akachida kubatsira kumusimudzira ruoko anobva ashaya zvekuita obva atangana kutokuda iweyo. Anotoshaya kuziva kuti chii chiri kuitika. ya pakashata nyaya ndikunzwa pana pamawana. Alright, saka iwewe makambotisayawe ko vabereki kumba kwenyu vanozvitora sei? Vabereki kumba kweduka hapana ndasi anozviziva. Ndozvauri. Ndozvandiri, asi ini pacho zvangunoita sendizviziva kuti ndakamira ndakadai zvakati ndinongoita sendizviziva inini ndega muridzi. Hapana pakambosuspecto wachiona maybe mafambiro ako maitiro ako? Suspect inenge iripo zvayo, asi kuti wazongonditaka kundiapproach unditi zvakati oil like gay chichichichi. Even zvakafanana pafoni pangu macomments akatowanda. Even Facebook vanobva ndikumbira namba dzangu on Facebook vakatowandisa. Asi vamwe vacho handitozope munhu angu namba yaFacebook because vamwe vacho nenge dakana tongokufiya nenge vari vanhu kana tonhu yekumba vachidide dakana kungokuona kana vamwe vanenge ari mafriends dongokufiya kuti wakamira sei. Saka I can't do that, handizodaro. But so far vanhu wadanana nawe iwewe munyika yeZimbabwe munomu wakawanda sei? Vakawandisa hangu munyika kozi ini vandodanana navo vakatototi mapatina wangu vatodana navo vanoshandira muzvipatara madoctors nemaloya nemaCID ndo nanditodanana navo. Kuti chiko ndo vanhu vanyanyofarira izvozvo? Yes, ndo nandodanana navo, ndo mapatina wangu, ndo vanhu veklasi yangu, vanhu velevel rangu. Madoctors. Hatisido singozotora ido zvipatara zvacho asi zvitwaripo zvatinotodanana nemadoctors zvichitoenda pamwe chete unotongoti kubva kumba kunditange ndiri kurwara serious ndotosvika ndotobva kana mubhedha ndichida ngomuona kana shanda naiti kuda ngoswera naye zvangu tichitongopanana rudo tiri mudhomu. Wakatombozviita zvinhu? Ndinotozviita kwete ndakatombozviita ndinotozviita. Pakashata. A lot is going on with Zimbabwe. Saka hapana here mamwe masigns ekuti kana mudhara kana mhomuzi wakambosuspecta kuti mwana we something wrong aboza wasatomboona ubebi rako asi tomboonawo uchifambidzana nemunhu? Chinozoitika ndechekuti kutosaspecta handiti ndinge ndine mafriends angu kana kuti malesbians handiti handinokwanisa kutorana nawo chii mapx even ndichipanana namakesi malesbian handiti then ndibva nditongotumira vanhu kumba kana kutongoisa paFacebook kuitira vanhu vasasuspect kuti munhu akamira akadai akaita sei. Right, saka anenge yakavhara apo yekuda kunyepedzera kunge nechida tongoti kumbokwana zita sei vasazvozvione kuti ndozvoti momenti dzaanoita vanongoti munhu anichi ane musikana wake kozi vasikana zvacho vasikana tinichitoaprocha murodhomu tinongoda ngoaprocha vasikana vekuti kaprocha vasikana then tokwanisa kuzongovharawo chii mawani kumba kana mucommunity kuti pamwe pacho ndakagara nemusikana wangu chifamba tichakahagana tichididi tiri murodhi vanembozoti munhu ndeimufungira kuti anenge nengereni anenge gay asi haaite sehaasi then ndinge nditoziva chii kuseji kwangu mamiro anenge ndakaita. Yes. Pakashata. But ndikupererwa ukunzwa mari mukuiteri zvine mari zvinhu zvine mari kozi kana zvisikabhadharika hazvibhadhiri kune vangu kwandiri zvinotondibhadhara because ini hangu kumba kwangu inini handisheyo kana chinhu uyezve mota dzandirofamba nadzo fotiwo nditore mota yangu anofamba nayo saka zvinotondibhadhara nethrough kuSouth Africa kwandakambogara saka zvinotondibhadhara wese. Wambogara South Africa? Yes. For how long? Ndagara neanglikini 1 year. 1 year? Yes.
koko ndiko maidanana nevarume abeya Yeah. yenyu chaizvo Yeah, aiwa kuzvoendeka life yoendeka. pane answer usingazondipindura that isn't so far unga wadanana nevangani varume vangani warara navo Andarara nawo then chinoitika pakurara nemunhu handiti andirara nemunhu asiri interested handikwanisi kosa ndirara nemunhu ka ndototanga ndatomboona kuti munhu akamira sei unhu hwake uyezvo anoita sei kuitoti ndakatongodana nemunhu nhasi akatinditi bebi ndokuda nongoenda kuti nanaida kutomudza kuti ogumbovhura oita handizodaro ndotanga ndatomboona kuti uri serious here kuti ukazei unondida mutanga matobhotasati munhu uyu ari serious here munhu boy here kuti haana drama here kana kuti bitterness saka muda kuzoita sei uda kuzoroorwa uda kuzoita sei akuroorwa andagara handisingo nditori tekeni nditori tekeni nditori marriage tori marriage I'm married. I'm not single. you're married how unogara nemunhu waona Ndogara nepartner yangu. Ndogara nepartner yangu. you're married Yes, I'm married. saka vanhu anonga achiti shamwari yako chii chako Sekumba patinogara zvedu handiti vanhu vazviziva tinopfeka dzakafanana notiti macouples koza nditiri murori nangu chikuti vakomana vedrip moona asi tinge tiri macouples tichitoziyana patiri kuti uyu he is my husband, he is my wife, zvichongona zvakadaro. Zvingona sekudaro zvichitongoita. saka motopfeka zvakafanana nemunhu wako makatoroorana zvese bo Everything is okay, everything is fine nemunhu wangu. alright still hasandapindurika mubvunzo wangu hamengana ndikurasika nhamba yevarume yawakarara nayo vangani sofa sekuona kwako estimate Okay, then namba ndakarara nayo hangu ka tongoti ndakana kugudze namba ndingati kunyeperei because vamwe vacho zvongopirira kana kungotira kuti zvakati ndibva ndatongodza chaya wangu I don't go for bullshit handiti izvozvo because vamwe vacho vanenge vaida kana kungonditesta kuti munhu akamira akadai kutesta kunzwa nonaka sei kuda kutongonzwa sembo yechidu chinhu chako chinhu changu chanenge ndageza kosi kuti uzive kuti zvoni munhu anodiwa nditi uchiziva kuti nepatina yako anokuda ukana munhu asita kugona kutengera kana mafuta kana kukuendesa out kana kuenda ukareba paB24 asikakwanisi kukuendesa ziva kuti iye haasi murume paneverengwa muvarume ndoda munhu kutiwa ndotaa anoendesawo out anoziva kuti bhebho wangu anoda kugesa then anokubvunza bhebhi unozora chii uda kudyei unoda kuita sei tobva ndatangira ipapo ndomutembo yangu anenge ndinachi saka iwo murume waunoda anenge akaita sei murume wandoda munhu anogona kusapota anogona kumiririra panyaya dzekuti for example handiti semunhu kuti ndakamudza kuti bhebhi kana tikumba kuitika nhamo kana kuti December yasvika bhebhi data sinoenda kumusha anokwanisa kutenga grosari rechikafu chokuti ndinosvika ndichidhiraivha nemota yangu kumusha uko kuti vanhu ndibvofana ndibati ndikugere bho uite sei chichi ndonyaya inenge iripo wait kokukechesa mukechesewo handiti zvimaworkups because zviri riski zviriski panyika panyaya dzekuzotapira maSTI utachiona HIV kuzowana mahwatsu kudidi saka zviri riski saka ndinge ndine patina yangu andinge ndinayo totonotesta HIV totesta syphilis totesta zvimwe zvirwere zvinonga pabonde toonekwa kana pasina tobva tanga hedu kuita sei kuzodheta kana kudidi wakambozvitry here before zvekumbokechesa ndakambozvitira yangu kawani ndichitoendawo kuchii kumabhaku ndida kuona kuti zvinobuda here asi ndakatoshaya maketi ndakabva ndatopa rangu haritombodikana zvakadai izvi inongoda kuti ndipinde chimumereji kosi ndinotombodipfambi mandiririka ndakatozvinoti upfambi uyu wauchaita sei handichada zveupfambi ndakuchida kuita zvemereji ndakabva ndazopinda mumereji ndopakazopinda ndakazopinda wakazvita for how long ndakatongozviita I think 1 week
nenyaya dzemafriends idzi dzokungodzi hande kwakatiwo futi dzinofanira kedzi uchidzidzisiwa kuti sei musikana dzokuenda kumabhawa kumabhichi chididi. Alright, but undudzatiwo mutouchline mamune muri meme mune muthu unewana ntu aitotsvaga magay. Mutouchline ndakatoenda patouchline so far now. Ndinototanga kuchita sei kutoendwa naye nini imi munokuda kutongosvika motomira patouchline motonza sara zvako ndakatonzi bebandi. Asi mwana ngachizive kuzvona kuti anenge achitoziva kozi paanenge achitokwaurika unotomudza tiri munokomana then anobva kuti isi fena bano chake pandei futi ndo zvakafanana ndirisina hangu handinyengerwe tuusigi handinyengerwe tuusigi unyengerwa mari iwo ndada hangu kunengerera kudheta $50 zvienda mberi ndounobhadharisewo ndonobhadharisa kozi chibereko chinenge chida kugezwa ke chida mushonga ukucleana system uchigeza nechibereko kozi ukasageza chibereko hapana nokudaka kozi unonhuhwa. Chibereko ndechipi manje? Chibereko kapaanenge achisvira kapa paanenge ngesvira pachibereko. Ndo chibereko? Ndo chibereko ichocho chanenge achisvira. Alright, kopa like zvotozvaisisi kuti munhu achitanga kurara pekutanga ntorwadziwa bvisika uvhijini. Ndakatobvisika kozi zvinotodzimba ndakatobhilidha nditotenga mapedzi nditofika mapedzi. Kumagare koko? Ndakatobhilidha. Kozi nguva dzimwe dzanditombobhilidha. Koko? Ndinotombotenga mapedzi nditombobhilidha. Unonge waita sei kuti uzobhilidha? Unonge warara nemane hombe? Pamwe pacho chinoitika kana usina mafeelings udorara nemunhu munhu akangokumanikidza kudidi then paanotoisa papo unotopedzera utasiwa kutongobhilidha paanopedza kwandotuli tinogona kuti chiyamba inotosara nechine blood. Samunoita yeke mukati mutombopfeka makondomu munoita sei? Yeke pamberi neyeke kakune patina yangu nepatina yangu kayeke samunhu atomboburitse risina kozi ndotokudza kuti no condom no sex asi kana uri patina yangu totongoti aiwa pfe. Yeah, a lot is going on. Alright, I'm stressed nezvakundiudza panapa. Alright, saka iwewo kumuzonzone hapana munhu paanombosangana kana netsvina nechipa vanonge achiita mashuro. Unotogeza nasina tizvoni kuzodanana nemunhu anenge okudza kana kuti bebi ndoda kuzongosvira achiite mhata ngomba mhata ngomuvhurira mhata zvinoda sei kunaka unotanga mhata inotogezewa inogezwa nenotsi nemanotsi manotsi cheutogeza mhata kuzonototenga kuti uonekerewo nototi panototenga kuti mawaipa tako kuti matishets amawaipa kuklina uchididi. Anotoklinwa mhata kuti uwane kudiwa uyezve kuti ukasaklina mhata yacho kuti uomba kuti mazino aukweshe muwapo aukweshe chinge chasara pakuita sei kutongoora munhu kozi nokusagona kuzvimentena. Sai munogona kuzvimentena nemuchi hangu pandinogona kuzvimentena 100%. Uyezve futi handirariri nzaramba mangu mandogara ndoita kusadza chikafu ichi ndodya chikafu ichi ndodya chipi. Saka wakapiwa mari nemumwe wako mugame wangakupa mari Kupi chaiye wakapiwa mari yakawanda akakupa mari yakawanda ini vandoda navanonipa mari vese vandonipawo mari handizobhadhira renomba kwangu ini reni dongo chinonzi bebi wamari yerenti ini ndogara mumayadhi ndiko ndogara. Saka ukatona mupesi wako achichita unotorwadziwa atondiziva kuti nditori neshanje ndichandanga muna chifamba nemusikana apa handitofilebho ndotongoza time not feeling well nezvawaite zvarwadza kundirwadzisa pawafamba nemusikanawo inini hausasota musangana nemunhu anenge ari bhai nokuti maybe anenge achida zvese manje handida nemabisexual handitodi une jealous zvinodzimba zviri riski. Alright, wakambobatwa nechirwere iwe? Handina chirwere hangu ndiri negative. Hausati wanacho? Handina kana kuti ndinoita chirwere handitombofi ndakaita chirwere kozi ndinogona kuzvimentena ndega panjere chandakaita inzwe chandakaita chirwere panditi panapa nhasi handiti
ndozvandiriona zvakakwana handitombooneki kuti ndine chirwere kana ndomwa mapirisi HIV hazvitombooneki. Plus futi zvakanaka kwandakabatwa chirwere nhasi ndikatongoenda kuSA ndaunobewa hangu injection regore rangu regore 1 rokuti richingoshanda rinenge richingoshanda rinenge riri HIV richingoshanda. Saka hapana chaunozita sei handizoziva kuti kuti asi rokumwa mapirisi rinonda hausi kozongoshandisa chiinjection. Alright. Ya muri Zimbabwe ndimwe muri kunzwa nyaya kuti hapana toda kutsaya kuti tinzwise kuti zvinombaedza kufamba sei. Saka makarwara muno here maorganization anokurapai like ndoziva kuti mahuri anokechesai akarwara anokuva nemaorganization anorapa mune vanhu vanokurapai vanokuita sei? Isusu hatina zvedu kozi tinongozvitengera chii mishonga yedu tega. Ndisati ndichizonata kana nokechesa kuti notodhura kana $100 kozi ndichizoti akarwara pai kuti zvirapise kunonetsa kuzvirapisa kozi hatina maorganization anotimirerera. Saka manje sekuti kunoitwa ka hapana mamwe maproblem amunosangana nawo here like pakuzoita tsvina pakuzoita sese hazvingozongoikana zvangobuda here kana unokwanisa kutozvisungawo here tsvina kunotodzoka manje kuti ndakada kuti kudzoka kuita virgin kunotodzoka kozi ndinongoziva kuti ndikaenda ndakatenga kana nhengerekini mishonga yangu inizorei even maice block yayo maice anodzosa unodzoka kuchiomandara chaiwo. Saka maice munemba kumaita sei? Maice nokuti magarira maice then anodzosa kuita omandara zvese zvinge zvakatoringana. Saka kana uchinge yakurisa unombogarira maice? Unotogarira maice utotenga maice kudidi asi ndirisina kuti nefiriji yangu inandenge maice nongozviitira zvinhu zvangu kumba makuseni unofanira kungogarira masikati ogarira wakurara ogarira zvakuzotaona munhu. Ya pakashata. Saka wati hapana zvinombosangana nevanhu kumashure kana tsvina chii? Hapana ndasina tikunogeswa. Then okay ndakati kunogeswa ngawasonzesa chona unodhucha. Kudhucha kuita sei? Okay kucleana system yako kana chite kudhucha. Ndochicleana sei? I mean sezvinongoitwa vanhukadzi mucleanero anoitwa. Kucleana chibereko? Kucleana chibereko. Saka munacho chibereko? Ndinacho chibereko. Wakaziva sei kuti unacho chibereko? Ndakaziva sei? Munhu unotoziva kuti pamuri ndizvakafana pamuri ipapo munotoziva kuti munoberekesa munhu aberekesa. Saka unofunga kuti zvinhu izvi zvimwe yetsvina here yakakuuya pauri unofunga kuti wakabarwa wakadaro here izimwe yetsvina manje ndizvakafanira makuona vanhu vachinhengerekena vachidana vanhurume uda vanhurume vega vega musarembofunga kuti mweya yetsvina ndizvo anenge atori munhu pacho zvake personal kozi mangada kuti mweya yetsvina vanhu vanenge vata sei vanenge vakutonga vega kutaura ndonyaya inenge iripo. Saka magaro ese aya anenge nemayellow bone machicha una basa nazvo? Handina basa nawo kozi nothing is impossible. Hauzvidi hazvina nadhiri? Hazvina kana dhiri kana kana fyucha kanota sei hazvina fyucha kwandiri. Takuisira pomba apa hapana even nditakada kutotakura nhumbu ndinotoitakura. Unombinototakuruka 9 months chaidzo ndinotozongopa kana munhukadzi utozongonosvarira chii mwana wangu kozi ndinotongonhengerekena pane chubhu yamunoiswa mudumbu. Chubhu yonenge ringe nesipemu rako nesipemu remunhu rakutogadzira mwana. Saka ndozvoda kuzoita? Ndinenge ndichiona nofamba kwenguva kana tanyanya kuenderana nemereji yedu kuti pasina kana kwakavadzana pasinota sei. Kuchingotsvageka mari mungochekwe zvakaita delicious? Zvokuchekwa manje handizofarira hangu kuzochekwa. Saka paunongochirwa kumashure mukuru anenge wakatomira? I think so. Usati I think so, anenge akatomira. Saka kana makuda kutunda munoita sei? Kutunda unotongotunda neyo iyi inotunda futi kana yake inotunda futi uchiitwa uku uchitunda
ndezvakafanana nemukadzi andikaka mukadzi achisvirwa zviyeka anditi anotoningirika mumwe anotonda mumwe hatonde ukanotinda kana anakirwa kana usina anakirwa nemunhu autonde unongoramba pakangodaro. saka iwo utonewo dambudziko rakaita senosangana nevakadzi nekuti zvoni ndakuzotunda ndatoita 6 ndatunda. Mina handimboita hangu dambudziko naro hangu kozi ndine munhu wangu tonyetsa kuti mozoti chinoitika sometimes kana munhu achingoda kungoti akangoda songomuvhurira gumwa wozoti isi usina kana mboromedzo didi saka hauzotondeka. saka unoda toromedzo tangoromedza munhu wako bhobho zvobva zvatofamba zvakanaka. tonyaya inenge iripo. saka sotombosangana here kwati kumadisadvantage wakasangana nawo ndapi wakati no ndo madisadvantage ane basa ane maitire enyaya ekumashure? Madisadvantage inhangu andiri zvakawanda zvandinongoningirikira zvandinongozivawo ininiwo ndegawo kuti zvakandikoshera zvakandipira kumadisadvantages angu nemaadvantages acheyayo zvese. asi tambosungwe munosungwa zvinosungisa kazvino kusungwa handisungwa ndidana ndakuziva ndidana even kumapurisa acho kumaloya kumacid ndiriko ndosokasungasungwe chandakanzosungwa pamwe zvanyunzi abhebi buda kutofanana kana chajopisa kupi kuti munhu iye ndabuda musiyei nda kutongobuda munhu wangu. saka una maboyfriends mangani? Especially kumutemo waripo akawandisa maboyfriends ako kumutemo vaningiri nehurumende chaiyo vakawandisa wanongoidana navo. Pakaipa a lot is going on kunzo right. saka wakambosungwa here before like ngibosungirwa nyenza? handisati. hausotombosangana pawrong place? Wati saka machiuzi pane nenzvimbo dzamunombochilawo kune kuchizikanonzi kune ngito? Hapana. Hakuna nzvimbo dzamunochilawo kwambe kuti mune muchingozoti chinoitika pakuzoita mapata nditi then ini hangu ndiri sei hangu mapata ndinoita handiti mapati papublic ndogona kutongotodza munhu wangu kuti ndoenda kwakati kunoita mapati kwakati kunoita pati tiri tiri kutotenga mabhiya asi totenga nyama yedu tanga kugocha tichinwa mabhiya tiri kudutega. sanoda kuti mabhiya ziti mabhiya tinonwa zvedu even wine katina zvitofarira mwa wine. saka utombotyawo here zvekuti kune denga asibvumidzwa naMwari zvamune muchitezvo? Takaenda kana mubhembo shoko raMwari anditi kuna Luke chapter 1 verse 37 noti for nothing is impossible with God. Nokuti kuna Mwari unase neshishoneti nokuti kuna Mwari unachitosa chinoramba saka chinozoramba chi? Hapana. mune vhesi here? Hapana kachinotoramba kana imunhu waMwari. Life goes on. asi vhesi wakatonzwisisa nezvaikureva here? Ndakanyatozvinzwisiseni ndakati zvistada kuti kuna Mwari hapana chinoramba? Hakuna chinoramba. nango zvamukuita izvo zvinodiwa? Zvinotodiwa. hazvibvumidzwe zvamukuita? Chinoitika hazvibvumidzwe nani chaizvo hazvibvumidzwe nani. even bible haritendere Bible akubvumidza zvaurikuita here? kuchechi kwacho vakatodzara mafundisi manje kwamunge muchiti kuchechi havatozvidi mafundisi tapedza nondanetsa nawo mafundisi kuneta vemuno chaiwo naneta nawo utonzoti nditongoti kutoza is not my type hausi type yangu haudeserve kudanana neni. zvinazvo zvemushonga izvo hana mushonga here? Hapana mushonga unenge uripo. saiwa kutombobate mushonga kana? Handibate mushonga ropa rangu rakachena. saka wairi kuita zvakuita? Ndiri kuita zvandiri kuita ndinitoida kuti ndinge ndichiona ndingechoinjoya manje nambokudzi ndinge ndichiinjoya zvokuti makatongondinhengirira kana zvakati kana makaharasa inini kana kuti makanhengirira wangu anenge idanana naye patina yangu akandiramba ndosacrifice mumapoisi yati
cause ndiye ega wani munhu unoda zvekutoti wandinotoda ari apa cause ndakamboti take my heart iye akanditi take my heart baby ndikabva ndatongozvigamuchira hautonyare nditonyari hautonyari kuti wewe ndiwe murume ari kutokotamiswa nemumwe murume achitorohwa akamisa kudaiwo kana chinotombonyadzisani ko nditofanira nemalesbian aripo nditi vanongoitawo ni 6 ukangodaro haunawo pfungwa dzekuzomboitawo vana wako uchiita family yako zvanzi baba wauyawo I can't do that uda kunzi mama wauya manje ndingendinonga baby kangu si irikukura manje so manje nditati mwana wangu so wewe mwana akuiti zvako ndada kuita mwana ndinoda kuitirei mwana munhu waMwari ndichishamisika zvangu handi kunyepa nemaitire amunemuchiita saka unoenda kuchecheni kuchechi ndakambumira ndiyemboenda zvangu ndakambumira wemboenda chechikupi engeri pentecost engeri masowe engeri ndienda hangu kunengerekeni kumethodist alright but munozivei kuti munyika munomu mukuita zvidiwa munyika kana mutoti munyika munomu inongitori nyika yangu osi hapana munhu anokwanisa kutongonditonga kana kuita sei kosi pandiri pachezvangu inini ndakazvidzidza lesini rokuti handifanira kuraramira munhu ndifanira kuraramira Mwari kuita vamwesa aiwa tikutaura kuti zvinosungisa zvinhu izvi kusungisa izvi zvinosungisa zvine vamwe vana sida kudze ndini kwandida nditise handisungiwe alright amusungu muri special ndiri special but hapana munhu ari pamusoro pemutemo achi hapana munhu ari pamusoro pemutemo munhu wese anosungwa akakanganisa lese anosungwa handisi kuramba nesungwa nditi izive nhuti kusungwa nenzira dzakaita sei senzira dzangu idzi hapana masungwa ndinoita kosi ndinokwanisa kutoenda neyo kana kunhingirini kwachekoko unotogara ndinonzi ndaabuda musi waende vakozi varipo vakadambozvitraya zvazvo zvekukusungisa izvi tikatoudza kuti hatiende iwo ndachiti sei vachitifonera kuti vaite sei vauye polisi takati kuti ndionouye nani yangu iwo ndachikupolisi iyo ndoite sei polisi achienda aiwe saka ikauya yakauya kupi saka mungozere ndikutyaya ni unhu kana uri memba unongogara uri memba ya pakashata pakashata but chokwadi chacho ndechekuti saka kundudzei kuti zvoni wewe vanhu vari kuita zvinhu izvi vakawanda singaite muzimbabwe muno vanhu vakawandisa zvekuti unoona ndakafamba neyo panze ndokwanisa kutoona kuti munhu uyu ari gay asi gay ndinotokuudzai matips kuti munhu akamira akadai akamira akaita sei alright ko amuitiwo here zviya zvekuti zvekupanana mbinga hatidaro zvedu hazviko kumagay hazvipo kumanhengerekini kwatinochitambira isusu kwacho zvekutambidzana vana haiwa hatizodaro iwe unongozviita tunhu twako ndongozvitiro zvangu nditi ndakanyarara ndizivo kana varipo kozinangu kani ndezvekuti ndakadana nemutemo yangu inini ndakadana nemunhu kuti ndizodzokera naye zvinonetsa kozi handidzokere nechiine reject ringe ratova reject saka ukundudza zvoni kuti kunzewo kuna vanhu vakawanda vari kutoita zvinhu izvi vanhu kutoita mari musakungoti vanhu vabva kana munomuna zimbabwe muno vachinonana sa vamwe achitoshanda basa rakati munhu anenge achitokunyeperai munhu anenge achitonhengerekina achitodaro utozongomona akuya kuno kune mota kutiti munhu agere akagarika kumaselebhi muno muzimbabwe unoziva ari into zvinhu izvozvo varipo varipo hobho manjoko waita nezvechii waita nezvechii varipo njotorizita idzi nhengerekina uyu mugei uyu akamira akadai kumaselebhu even iye vanoekta kana zvimadhirama chichindotokudza kuti uyu akamira akadai uyu paundoziva nekuita zvimadhirama varipo
asi mari zvinoitisa here zvinhu izvi because zvinonzwa vanhu vachiti zvinhu zvine mari magei ane mari zvine mari here mari yekuti mari chaichaiyo mari chaichaiyo zviendana nelevhel rako kuti ungova papiwo panyaya dzemari kuti dai unhu wakaita sei vanokusponzera vanokuspoilera vanoita sei saka munombotisavhera zvikumbobudawo munyika ino ikati imi munongotila ine ndinoenda out of Zimbabwe ine ndinotoenda kana DRC Zambia South Africa ndikona ndinotoenda kunoona vanhu venyu panguva chinenenda hangu nemunhu anoddanana naye truck driver anodanana naye ndonenge nenda naye saizvi zvino maboyfriend mangani aiko zvinozotofa ndine one partner nona truck driver uyo woti ndinongoonana naye hangu kana kuti pamwedzi ka1 kana usatoonana naye hana yekuaita urove hapana zvandatomboita ya pakashata ya pakashata mune Zimbabwe ndofunga muri kuona tiri panapa ndine matononzana zve Axilia tina Axilia panapa kutitsanangurira maitiro avanoita nemafambiro avanoita muzvinhu zvavo zvavanoita izvi but chipedza zvedu akukuudza chokwadi zvinhu zvika izvi mwari havazvide ndochokwadi zvekuti hakuna chinoramba kuna mwari nevhesi raungachitipa that vhesi ka I don't think kuti no apply apa kundisiya haipinda apa mutombotyawo kuna kuti chanotsva kugehena muchita sei chinoitika nditi makati gehena nditi even uri mukrisheni uri mukristu akatendeka uyu unozviti unonamata unoratidza kuti zvisvika denga sini chisvika denga unonga kusvika sei manje uchiita zvinhu zvisiri izvo uchiita zvinhu zvakadai ndozvakafanana namurume nemukadzi anoenda kuita sex anongosvirana wani but vanoita zvinhu zvakanzi namwari vaite zvakatongonziona satani zviitike asi asaga vanhu vasangoita sevarongozviita makrisheni acho no inzwaka right now hatisi kutaura nemachristians timbotaura newe saka chimbotaura iwo wakazvimiririra kuti hautombotyawo kunzi kudenga kuchaya denga ririko vanhu vachatsva vachiita sinhu takabvira kare kuzvinzwa izvo kuzvinzwa chaizvo vanhu vachitotaura daro asi nangu nothing is impossible hakuna chinoramba kuenda kudenga kwacho asi kufa mukuti kufa even waita neaccident maybe unongogona kana unga nedambudziko rako kana chigumbu wakachigumbukira munhu unotozotosvikawo denga racho futi ndiso chinzi munhu kana waita sewarwara paipo zvisita pauda kuenda unotanga kureurira mabasa ako kuti mwari risakuregerere ndokuzoenda denga kwaunozoita kupinda denga but wakagamuchira Jesu unoda here kugamuchira Jesu ndinoda hangu unotomuda Jesu ndinomuda unoda kuenda kudenga so where are you going zvino zvinongoitikawo munhingiri mulife memunhu izvozvo but unoda here kuita murume akakwana chaichai yekuti maybe takati tida kutsvagira help yekuti maybe takutsvagira kana iri spiritual totsvaga vanhu vari spiritual unoda here kuita murume akakwana ndinotoda munhu wamwari mingi matogonesa 100% papo motonditsvagira vanetanga vaenda kugomo kunotsanya 30 days wozouya vachikunamatira kuita kuti asina zvakewo cause me I'm Holy Ghost naked wife you touch me we show you une zviri pauri handisvikirike zvokutodaro pana wakatombozvitraya varipo imbozvitraya saka handisvikirike zveipapo mune mweya wakasimba mweya wetsvina wakasimba mune mweya wetsvina wakasimba chaizvo iri pamweya chingonzi I would tell me Holy Ghost naked wife you touch me we show you nobva utongozoti apa pasvikirike panobvira moto mambe kana kun'anga ndimosiya zvekuchii ndinde kun'anga ndashazvokidza kana kuna namadzibaba wakambozvitraya ndenda masoveni kuzvitroo life yangu ndiri kumba kwangu nekuenda kumethodist kumamwe machechi unozviita kumba kwako nemurume wako tichienda zvedu kuministry chechi yedu tinge tichitoenda zvedu
Right, right. But zvakuitewo unokurudzira vamwe vantu vazviite munin'ina wako nyangwani une munin'ina une munin'ina handina hangu. but unoda toti vanhu wawande unoda kuti zvitolegalizwe zvinhu izvi mutonge muchitozviita. Chakakosha muri muzimbabwe zvedu ka benye chitangodurura zvangozara public izvi kozi ndi zvakafanana sepapapa zvakatozara public location kupi nekupi kunenge unitoona vanhu 10 kana 15 zvichienda mberi zvichitoti mamemba awanda. Yeah, pakaipa. Anyway, uno mashoko anokwanisa kuudzawo mhuri yezimbabwe vanhu vari kuita zvinhu izvi unoda kuvaudza kuti chii? Inini mashoko andosira vanhu vezimbabwe mhuri yezimbabwe vari kuita nebasa iri handiti chakakosha kuzvichengetedza kubuilda mari dzenyu dzekutoka rwangosa kuzvirapisa then utoriwo insurance then even insurance ndei man. Okay, insurance then unokwanisa kana kuti accident nemota then unokwanisa kuda sekurapwa neinsurance mahara then wobva recover mota yako inenge wakatenga neinsurance ndobva ndati uyezvo futi pamunofambawo fambewo muri safe then uyezvo ndinokurudzira kuti kana muchienda kumabhaa muchiita setengewo maperfume enyu mukatenga perfume makabva spray utakura perfume chero yokuti nosvika then pane mweya vanogona kuti uda kukudzvonyerera varani usina kukupa mari unokwanisa kumuspray maziso then wotiza umwe choripo nda kufamba nefuti nongomuspray wemaziso tase wakatotiza wakatora mabudo uri ipapo chandinokurudzira izvozvo uye zvinokuziva kuti zvinomukuhurira chii kuhura chaipanyaya dzekuhuretsi huriro zvinhu uchitengawo propati zvine musoro kuti kana wavhinowo kana kumusha kana unzi wafa ende zvishuye huriroshi zviripo kwete kungoita hurere zita. Asi kuhura vanhu hamusi kuvamisa zvinhu handu hamise kuhura vanhu hura itiwande ngauri muwande ndauri tiwande mahure muwande handiti mimbo yakaembanzi muchatijoina kumbanje ako kwachatijoina kakuchechi kuchechi wachatijoina zvavo dhondowari zvamuita zvimwe zviti chechi izvi tinongoti same church inenge iri same church vachatijoina kuchechi vamwe vachatijoina kubhawa saka wanga uchimboramba kuti uri hure ini handisi hure hangu pachizvangu handisi hure ndine patina yangu hure munhu asina munhu anenge achipambidzana naye kana munhu asiri mumarriage ndovatoti chimahure anga achiita zvimahookups mina handiite zvimahookups but munokurudzira vanhu kuhura kukurudzira vanhu kuhura ndava hure tiwande vanhu joine kunhengerekini kucommunity uku kucommunity ndeupi community chaiyo community mucommunity nzvimbo yanenge achigara munhu anofanira kutongojoinawo zvirimo saka munoziyana here kuti uzivana kuti namagroups enyu pawhatsapp hatiti zvemagrupu takaite zviita nhengerekini nguva yamugabe sofa hati zvemagrupu ko zviri risk zviri risk kuvamwe vanhu saka zvamuchaite zvemagroup hati zvemagrupu izvi makuita zvekuita sei munoukana sei tinotongokonektana patinoenda kana mabhawa momukunomwemo munhu vatongokonektana chete zvemagrupu dhareko kuita zvemagrupu hamuchade zvekuita magroup tichadeso because magroup maingobatwa ka1 kana ubatwa ka1 pera futi vamwe vacho vanogona kwaikwa kumba uko nemaparents chichivakubva aziva kuti wakamira wakadai so saka zvinonetsa nyaya dzemagrupu idzi but ubereki wako ndongwaudza zvingove pachena kuti ndozvaunoita ubereki zvinonetsa kuzvigamuchira kozi chinoitika wakanhengerekina kuti uzomugamuchira nditi azvozvigamuchira haabvume kozi unogona kuti uchitongomuudza ndebva tongokufirapo watosara watiwa nechine mhosva ndiwe saka unongozongosera nazvo kuti sekuudza mubereki kuti ndonyaya iti senyaya iripo saka ndokasimani kandomarovera munoita saka mapfekero ako ndopfeka vanhu paunonge uchikuona wakapfeka kana tumaguvha tumachi vanonge vachiti vanongoti njuzu musichitomo vachiti njuzu asi muri njuzu iri ndine njuzu shuwa mune njuzu iri pauri ndine njuzu ukandira zese mune muzimbabwe ndiye kuosheni ndekuti osheni inonzani inonzi nhengerini clio ndo njuzu iri pauri Clio saka unozviona sei munombosangana munoita sei
titomboenda wani kumvura kumvura ndezanichiitira kuti maprofeti akada kuya kwandireka andivatsanya 3 days kuti andigone kwete asina utsanya hapana chanondigona sa amujoinisa vamwe here kuti zvinhu zvenyezvo kunenda manjosvo tijoinisi asi ndakatojoinisa hangu patina yangu saka hazvikuti achandiramba hapana uyezve ndakamudyisa. wakamudyisa chini? Ndakamudyisa mushonga yandakauya nawo pabhasi pakuosheni. Inenge iri mishonga yakaita inenge iri mishonga yakasiyana siyana. Yedu iyi ndeyepasi pemvura mishonga iyi. Yasiyana kana kunzi kutsvaga kana chingava chigwenzi chakati aiwa ndeyedu pasi pemvura. saka munhu wakamudyisa akamudyisa unonge wanzi ndodyisa munhu wako inozondiudza kuti inodyisa munhu wako zvakati. but hapana izvimwe zvamushandisa mishonga kuti munhu anogona kunge asiri into gays zvenyu ndakada kanotongoningirikana kuti ngozviita ndinogona tongobata panapa manza panapo dai ndichibva kuumvura after 2 days ndingakutendudza zvimwe dressing inenge yaitochinja angakutoda zviti gigi izvi yes kozi ndakatongomubata apa then anenge akutoona mari yakawanda avana mari yakawanda kwose kutenga hembe then anobva atochinja kuta sei zvaanenge ari dressing yake inobva yatochinja zvoitona chimbona but enda wakuglowa wakuita sei zvimasling zviripo izvona chidiki izvi kuti wakuglowa kwete sasana agogodu tachembera ndachembera ndachemberera mumereji ndatoona gore ne5 ndokuchemberera marriage ndachemberera zvakaoma anyway my brother munozviti zvikunzi brother tokuti miss kana kuti mr mrs aku mrs aku yes aku pakashata but miss aku I think mukufanira kuti mutsvage mamen of God ane power anokwanisa kunamatirai kuti zvamukuita izvo muzvimire because hazvisi zvichiright to be honest but still it is what it is. Hapana patingabva taramba tichikuadhirai tichiti itai sese sedangonzwa kuti munopata sei muita sei munosangana sei zvinhu saka pasocial media hamuripo here? Social media zvinonetsa kuzodza nezita rangu randoshandisa even pasocial media zvinonetsa kozi vamwe vacho vanenge vakuzouya vakuchiti zvakaiti zvakati vauda kuzoputsa kana ngava mereji yangu ndonyaya inoitika. Alright, kuti ndaida kuti mutauri tozvoti hamusi kuda kuti musikane ndosaka makavhara kumeso but tinoda kubvunza kuti pasocial media hapasipo pamwe here futi pamukusangana nevanhu vanoita izvi zvizvo? Pasocial media hapana. Hapana pakamusangana? Hapana pandakasangana mune social media ndosangana nawo direct ndotanga ndenda kuosheni panobva kuosheni ndakadeketera ndiri kumvura ikoko then ipo ndiya kuno kuti ndinotosvika nekutongowana munhu ndotoudza kunzi enda nzvimbo yakati yaunendeyo ndandisvika ndichiwana munhu. Pakaipa mune Zimbabwe muri kuzvinzwa izvi kutaura hanzoni ndoenda kuosheni ndabva kuosheni ndinotosvika ndichitoudzwa nzoni enda pakadai pane munhu akadai ndiye munhu wanditanga kudanana naye. Anyway, thank you very much Aku for coming nekueducate vamwe vanhu nekudzidzisa vamwe vanhu zvamunenge muchiita. Saka hapana masymptoms nemasigns anokwanisa aunoitawo here ekuti zvinoratidza kuti zvinhu zviri mumunhu like kuti vanhu vanokwanisa kuona like munhu chimwe nemwana watomboti ndiri mwana wangu ini musikana ari into zvamunoita izvo ndingamuona mwana wangu mukomana ari into zvinhu zvamunoita izvo ndingamuonawo sei? Chinoitika kuti mumwana nditi sometimes munokwanisa kana kuzongofanira panhamba dzangu andichimusope vanhu nhamba dzangu then manifanira panhamba dzangu pomoti chingovheti wangu chimwana wangu kuti akamira akaita sei handiti ndikwanisa kukuvhetirei mwana wenyu ndinochangoita ndiri kutichas grade 1 chai kana ECD tobva stage by stage kosi nobva nemwe level chienda pane imwe level saka ndichiona munhu kuti makuriro ake anenge akaita akakura akadai ndaibvunza kuti anooneka sei hapana zvinhu zvaanoitawo zvingoti fanifani zvo ndingakwanisa kuona mwana wangu mukomana sometimes zvinoitika kuti muone munhu wamwari ndikupindurei meseji yekupedzisira yanditi then chinoitika kuti ndimuone munhu wenyu mwana wenyu kuti akamira akadai
ndinotomubvunza kuti unonzani, then ndamubvunza kuti unonzani anditi unogara location ipi, unogara nani, ndita sei, then ndokumbira piki rako, ndakumbira piki rako nditokwanisa kuvheta riri piki kuona kuti munhu akamira akaita sei, kuti mugei here, unoti haasi, ndatomuona kuti uyu mugei uyu, ndakutozongokudzi kuti munonye mugei akamira akadai akadai. Saka ndizongochinogona kuti yes kani ndichotaura mataura ndiri kuita ndokuda chichichi, ndikone pakati chichichichi, totokuonana toita sei. Pakashata nyika kwayakuenda kwako akunomira zvakanaka, akuna tombomira zvakanaka, ende zvinhu zvinoshamisa zvese zvakundudza nhasi zvinotoshamisa because handisina mboda mhando yacho nditsanangurira maitikiro anoita zvinhu izvi nemafambiro azvo chaivo. Pakashata. Anyway, thank you very much for coming, my sister. Okay, you're welcome. Ndakaona mana zachitukira unzi my sister. Thank you very much, my brother. You're welcome. Mune Zimbabwe tatina panapa tachitsanangura mafambiro acho nemaitiro acho avanoita zvinhu zvavo, saka tatikurukura naye tichida kunzwawo panapa panosenza tino believe kuti tinofana as long as izvi zviri kuitika muZimbabwe zviri kuitwa nemaZimbabwe ndinobelieve kuti zviunze panapa ndosaka chinzi uncensored pakuti zvinhu zvinonzi hazvitaurwe panapa isi tinozvitaura, zvinonzi hazvibvunzwe panapa tinozvibvunza kuti zvinzwisise. I think interview yanhasi iri different bigger because neniwo ndikutoshamisika nezvakawanda zviri kutaurwa panapa. The biggest podcaster is in shock right now achinzwa nyaya dzakadaiwo maitikiro adzinoita nemaitikiro adzo. Saka thank you very much for watching. Thank you very much for supporting. Don't forget to subscribe, like, and share. With that, we're out.